Nhasi uno tirikutarira vhangeri riri pana Rute 4 pakunzi pakuwanana kwaBhoazi naRute. Asi toda kuti tingoverenga zvishoma kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi hatidi kuenda kure, kusvikira pavhesi 5 or 6. Ngatigumirei pavhesi 6. Ndichatanga kuverenga. Zvino Bhoazi wakakwira kusuo akagara pasipo. Hama yomumba yakanga yarebwa naBhoazi ndokupfuura napo, akati kwaari, nhaiwe, tsaukira uno kana kuti kunoku, ugare pasi. Iye akatsauka akagara pasi. Akatora varume 10 kuvakuru veguta akati, garai pasi pano. Ivo vakagara pasi. Zvino akati kuhama yemumba, Naomi, uya wakadzoka achibva kunyika yaMoabhu, unoda kutengesa mugove wenyika waiva womunun'una wedu Erimereki. Ndakati ndichakuudza izvozvo ndichiti, chiutenga pamberi pavanhu vagere pano napamberi pavakuru vavanhu vangu. Kana uchida kuudzikinura, ndiudze. Chiudzikinura hako, asi kana usingade kuudzikinura, ndiudze. Ndizive, nokuti hakuna ungaudzikinura, asi iwe unokutevera ndini. Akati, ndichaudzikinura ini. Zvino Bhoazi akati, zuva iro raunotenga munda uyo kuna Naomi, unofanira kuutengawo kuna Rute muMoabhu, mukadzi wowakafa, kuti umutse zita rowakafa panhaka yake. Hama iyo yomumba ikati, handigone kuzvidzikinura uyu. Handigone kumudzikinura uyu kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura, nokuti ini handigoni kuudzikinura. Amen. Yatingotarisai zvishoma, hatiri kudzamisa, kuti nambo iyi inomboreve chipo. Inobva pakupfuura kwezviyo, inobva pakuunganidzwa kwezviyo, inobva pamutambo wokutambira gohwo rezviyo. Rute akanga achigara naamwene vake. Yakanga iri chirikadzi dzaamwene vake. Amwene vake vakaita nyasha vakati, ini handidi kukuona uchichembera uri pano, nokuti urikuda kungondichengeta. Chiita izvi, vakadzi vedu vanotorwa senhaka. Kana murume wako afa, unokwanisa kugarwa nhaka. Zvikanzi wandingafunge kutanga kugare nhaka ndiyeye Bhoazi, anotiitira neunyoro netsitsi. Unotipa zvokudya, unokuitira zvakanaka kupfuura zvaanoitira nyangwe vanhu vane ukama naye. Zvikanzi naizvozvo Rute wakaenda kanorara munyasi kumakumbo kwaBhoazi pamutambo. Zvikanzi wakangopinda mugumbezi raakanga akafuka akazvisa kumakumbo. Bhoazi wakanga wakadhakwa zvake. Zvikanzi paakazomuka achinzwa kuti pane munhu akarara, akati, ndiani? Zvikanzi, ndini Rute, murandakadzi wenyu. Zvikanzi, dai maparadzirawo nguo yenyu pamusoro pangu, mandifukidzawo nenguo yenyu. Iye Bhoazi akangoziva kuti zvinoreve chii, nokuti Rute wakanga ari chirikadzi. Ndizvo zvatisvitsa patirapo. Zvikanzi unokwanisa kudzikinura iwe kana kutenga munda waErimereki. Pane mumwe mukuru kupfuura ini, ndiye watinofanirwa kutanga tanovhunza, nekuti takazotanga nekutenga nekutora munda uyu, ndingaite kunge ndamushora. Kutora munda apa kungareva kuti kutora propati yose yakanga iri yani yaErimereki, nekuti yaifanirwa kupuhwa vanakomana vake. Saka inenge yakuenda kuna Bhoazi woukama naye. Mukubanzwa, pakutora propati iyeyo
unenge wakutotorawo nekuchengeta chii mukadzi waErimereki, nokutorawo muroora Rute somukadzi wako, nokuti angagara asina murume. Nokuzviona ka ndizvo zvinoitwa izvi kunyika yaIsraeri. Ndosaka muri kuona pari kutaurwa kunzi Bhoazi wakaenda akanotora varume 10 akavaisa pasuo reguta. Ndo panotaurwa, panorongwa zvose. Muri panzwa panotogarwa dare. Kana munana Sabhuku kumusha munoziva kuti munoenda padare handi. Pane kadare kanoitwa naSabhuku nemazuva ake anenge achidaidzira chikadare. Risiri dare rinoitwa riya kwamambo. Saka kutora vane 10 avo, toverenga isusu tichiti Bhoazi, totiwo uyu murume uyu wakanga une kodzero kupfuura Bhoazi, vanobva vaita pamwe chete vane 12, vachifananawo nenhamba yavaApostora, vachifananawo nenhamba yavakuru vaIsraeri, vanakomana vaJakobho. Saka izvi zvinoenderana nekuita nemutemo waIsraeri wakapuhwa kuna Mozisi naMwari. Ndiwo mutemo unotiudza pamusoro penhaka iyi. Zvinoitwa kana mukadzi womukoma afa, zvaitaurwawo naJesu zviya achipindura vaSadhusi. Muri kuzvirangarira paakazotaura kuti kudenga havawanane, vanoita sengirozi, vachishandirani Mwari, vachishandirani Ishe Jesu Kristu. Asi panyika pano tinogara nanhaka. Muri kuzviona. Saka aifanirwa kugara nhaka, akaramba kugara nhaka iyoyo, akatyora mutemo waIsraeri nokuda kuchengetedza zvinhu zvake zvaakanga aunganidza. Nokuti vana vaaizoitirana naRute vakanga vasitori venhaka yake, vakanga vatori venhaka yaErimereki. Apa abuditsa mari kuti atenge munda wacho wonzi ndewaErimereki futi, navana vaanozita naRute ndevaErimereki futi. Saka chake chaawana chiiko? Hapana. Watotapudza zvenhaka yake achiendesa kuimba yaErimereki. Muri kupaona? Asi chinhu chakanga chakafanirwa kutongoitwa panyika yaIsraeri, chinhu chataifanirwa kuitirana savatendi, sokubatsira muvakidzani wako nechingwa, nerofu rechingwa. Nekuti waona vana vake vachichema vachida chingwa, haungazoti aiwa unozondidzosera chingwa changu uchiziva kuti ari kutambudzika. Unongomupawo, nekuti panguva ino ndiwe unazvo, iye haana. Womupawo, hazvinei nekuti wamupa wiki rese, iye nemhuri yake vachirarama. Mwari anoona zvose zvaunenge uchiita, pakuitira vanhu tsiye nyoro, pakuitira vanhu zvinhu zvakanaka. Usatarisire kuripwa pamusoro pazvo naMwari. Iye Mwari ndiye achakuitira zvakanaka. Tinotoziva kuti izvi zvinogara zvichiitwa naMwari. Usatarire kuripwa navanhu uchiti musi uya ndakazoita zvakanaka zvakati zvakati, sei imi vanhu musingandiitirewo zvakanaka? Iwe unazvo kare hati, wangotapudza pane zvaunazvo izvozvo. Mwari ndiye acharopafadza pamusoro pezvawatapudza izvo. Iye anokuropafadza nenzira dzake, kwete nenzira dzedu. Muri kupaona? Saka naizvozvo tinozwanawo kuvhangeri nokuti murume usina kuitira zvakanaka wokwake aida kuponesa upenyu hwake chete,
aida kuchengetedza upenyu hwake kupfuura zvaakanga arayirwa naMwari kuti agoita, zvakanga zviri pamutemo waIsraeri. Ndizvo zvatinotsiurwawo naIshe wedu Jesu Kristu. Zvapatwa neva12 avo zvakutotaura kuti izvi ndezveumambo hwokudenga, nekuti murayiro ndiwo wakapuhwa Israeri naMwari uchipuhwa dzimba 12 dzaIsraeri. Naizvozvo ndezveumambo hwokudenga. Tikazviti ndezveumambo hwepasi pano tinenge tatokanganisira. Takaenda isusu pana Marko 8 tinonzwa Jesu achiti takafanira kuchengetedza zvoumambo hwokudenga kupfuura zvatinochengetedza zvinhu zvapasi pano. Makaenda pana vhesi 34 zvikanzi ipapo akadana vanhu vazhinji kwaari pamwe chete navadzidzi vake akati, tiri pana Marko 8 vhesi 34, kana munhu upi zvake achida kunditevera, amen, achida kuita zvinhu zvoumambo hwokudenga, murikuzwa, ndokunditevera kwokutaura, anofanira kuzviramba, amen, kusafunga zvokungozvichengetedza iwe chete, asi anofanirwa kutakura muchinjikwa wake agonditevera. Takataura isu kuti kutakura muchinjikwa ndokuita sei? Kuchuza zvakanaka pane zvakaipa, nekuti kutakura muchinjikwa kune chekuita nomuti wohupenyu nemuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvaunoziva zvakanaka ndiko kutakura muchinjikwa wako. Kurangarira kuti aiwa zvakatemwa nokutongwa naMwari ndizvo zvandinofanirwa kuita, nokuti ndizvo zvakanakazve. Zvakanaka zvibve mumufungo wako iwewe, zvinobva kune zvakatemwa naMwari zvoumambo hwokudenga. Zvikanzi takura muchinjikwa wako ugonditevera naIshe wedu Jesu Kristu. Nokuti ani naani, tapa vhesi 35, anoda kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi ani naani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu uye nokuda kwevhangeri achahuponesa. Amen. Saka vhangeri iri pana Rute 5 Rute 4 apo yabva yabuda pachena kuti munhu uyu akarashikirwa noumambo hwokudenga, munhu uyu aifanirwa kubviswa pakati pavanhu vaIsraeri. Asi nokuda kwokuoma kwemwoyo yedu taigomubvisa here? Tingabvise hama yangu chaizvo kuti haiwa iwewe hausi kutevedzera mutemo waIsraeri, saka ndokubvisa kubva pakati pedu, kana kukutaka namabwe ndokukuraya? Kwete. Nguva yakanga yafamba, vanhu ava vakanga vadzidzawo zvimwe, vamwe vakanga votonamata zvifananidzo panguva iyo. Saka hapasina akanga anyatsobata umambo, zvinhu zvoumambo hwokudenga. Zvinhu zvavo zvakanga zvapolutwa. Asi Bhoazi akagamuchira akati, ini ndicharamba ndiri pane zvinhu zvoumambo hwokudenga. Naizvozvo ndichazadzisa murayiro waMwari, nyangwe zvakandiipira ini. Tinozvinzwawo kumapisarema zvitauro zvakadaro, kuti munhu unofanirwa kuchengetedza mhiko. Ndakambokuudzai kuti hakuna imwe mhiko yamakaita kupfuura yamakaita pakutenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zvawakaita mhiko iyoyo wakufanirwa kuchengetedza zvinotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Ndosaka mapisarema nomuparidzi vachitaura kuti wakakomborerwa munhu anochengetedza mhiko dzake, nyangwe zvinenge zvakamuipira. Nekuti kana wachengetedza mhiko dzeumambo hwokudenga, uchichengetedza zvakanaka zvoumambo hwokudenga, uchichengetedza mitemo yaMwari, zvokwadi haungarashikirwe nenzvimbo yako muumambo hwokudenga.
asi wakada kuchengetedza zvenyika, zvokwadi ucharashikirwa nekorona yako yawakanga wapuwa naishe wedu Jesu Kristu. Naiwawo chisarari.